Kumabhanda makadini? Aiwa tiripo but munhu ari kufara kanoti taurise mbichana kwete kutaurira pasi because ndoziva kuti kwamabva kure handiti ka tinoziva kuti mukoma Bhanda patakatanga kusangana takasangana pamudare kwasekuru Tasvu handiti makanga maudzwa nehanzvadzi yenyu just muchidimbu ipapa hanzvadzi yenyu yakanga yakuunzai kudare rasekuru Tasvu nenyaya yechii? Ina handina kuziva ndingangoti regai ndipupure pekutanga. Ini hanzvadzi yangu ndakazongoe panangu nditi ngazofambirawo munin'ina era munin'ina wangu aiita sei airwara saka ndafambirawo ina ndakuziva kuti ari kuuyawo kupi ina ndaziva kuti akauyawo futi mudhara kupi wanga atowawo nemazuva ukakuti nguva achiita sei achiuya ndobva ndakauya kupi ndakauya kuno kwasekuru ndobva masikonzi ti ndazongobatirwawo kupi ikoko handiti kuru ndichani chani paukama uroi ndikuona asi nawe kuti ndoda pa ana pai wako hongu paukama wenyu uroi ndiri kuona zvamaimbofamba maimboudzwa udzwa ndinhingi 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 asi uroi hwandiri kuona huri paukama hwenyu kunana baba mukuru hausi wakauraya baba naamai vako kumba wapanzwa ndikuzvinzwa sei inkani ndifuna kuti unoona ana angu adareva pai kuti ati unodya naye ndanokuita tani vamwe vakambotaura vakuru vakataura tsumo vakati waunodya naye ndianokudi ndianokuuraya ndianokuuraya uyu murapacho wandikuona uyu asara mukuru rero wamukuti pai uyu wamuimani wamudabariwa uyu murapacho pane mukomana wemuimba yenyu wamakaberekwa naye mukuru nhasi asara ndiye anomira ari sababa ndiani ndikayangana achaita ngati munhu aita zvachinyabezi nyabezi so ndakacherechedza pamunhu iyeye munhu anoita sei anoita zveun'anga n'anga nchokwadi sekuru ndiani susumudza kwanja sumudza ruoko rwako mutende rifuridza mukatatu furidza ruoko rwako katatu iri dzina rakushandisa dzina raunyabezi rekuti mandebvu zita ranoshandisa rekuti mandebvu ndereun'anga here iye achitwa bhanda ichokwadi sekuru zita ranoshandisa iro isakuwacha pasi isako ruoko rwako pasi muntu umeneyu munhu iyeyu anonzi bhanda uyu anozviti mandebvu ndiye ana bvuto rokusokonozanya ndiye munhu ari kuvaka matambudziko ari kukunetsai paupenyu hwenyu chiri chidero chipfuta puruzira puruzira uchibhabhisa tichifambira hanzi ichocho ndochinonzi chiaonekana nacho ichi ichi manje ndaiti ndakange ndada kutsvaga kuti ngomana enda kupi ndochandiretora kana ndada kutsvaga kuziva kuti vanhu vacho vari kufamba sei uyezve vari kundidherera vaya vaya ndochandaimbotuma kuti mboenda unomboona okay ko hari yako bata hari yako mushe mushe umbotiratidza maitiro awaita nayo iyi manje hari hari yangu iyi ine ngoma ndaisira chikafu vanhu tambarirai kuchana bisagumba iyo yamukuona iyi nezvakawanda ka asi zvegani chii cho chakubudisa ibvudzi manje ndomaijira chikafu mubvudzi mo bomu bvudzi atori muchana ndichana chete rakatowanda ka nderani bvudzi rakangosangana sangana ranani kubva reukama naye mukomana nehanzvadzi yangu iri pano ndo iro bvudzi ndinoregera kuchoya kwavo kuti vasamere choya ya ironi koje pane kapukadika ndikuona pasaida ichi manje ichi ndochakauraya vakawanda manje ichichi kana dai makanonoka kundisheedza ndaimbokutumirai mbichana zvomai mamusingagoni maibondera zvinoona zvoitika iyo bhanda ine ndichitatatu ava vanonzi sekuru ukatumira chinhu chako kuno chive kuno ndikachidzora chinodzoka napau ndobva kana ngatichidzokerai kumashure kumabhanda Because pamakabatwa maibatwa nenyaya yeuroyi, handiti? Yekuti muri murume aibata-bata netumwe tumwe itwo toto twaikanganisa magariro mukati memhuri. Zvakatanga sei kuti muzoti mimi a ndo zvamakuita izvi? Ya, muchidimbu regai nditi zvakatanga mukushamwaridzana neukama kumabasa. Kubvawo ndaonawo hama yangu ndaiwirirana nayo pabasa, ndikuchindudzawo mamiriro neupenyu, sezvo munongoziva kana munhu uchiri kutamburawo kudai so, unongoita ziva kuti zvakamira sei, uyezve pane nhau dzipi dzinenge dziripo. Ndibva ndangotaurira naye, pandiudzawo upenyu hwake nemararamiro ake. Ake. Ndibva ndaenda kumba. Ah, panga patova nemakore, ndikangokanganise zvii zvangu. Makore ndibva ndazodzokera, ndandamuona panyaya yeti paita sei. Zvikanzi, "Washinga here?" Ndikati, "Ah, ndashinga." Hanzi washinga here, ndomubvunzo wekutanga here. Zvakanzi, "Saka unoda kuita sei?" Ndakati, "Ah, ndakuda zvekuti ndiwane upfumi hwakaita sei." Shamwari yenyu yakanga ine upfumi hwakaita sei wamakaadhimaya kana kuti kuchiva? Ndisati ndamuona kuti upfumi hwake hwanga hwakamira sei, takazoenda kumba kwake. Akazondiinvite some few days, ndobva nditi ano kana waona mukana unozouya. Ndandamufonera ndikati, "Ah, nhasi ndine mukana." Zvikanzi, "Ha, une mazuva mangani?" Ndikati, "Ha, ndine mazuva akawanda." Zvikanzi, "Auya urarire kui kwangu." Iyo aigara kusati manana Inyanga uko. Ndobva ndaenda, ndobva ndararira kwani. Shuwa ndakangobva nepeduwo paMurewa apa, ndananga ku Nyanga. Ndasvika kuye kuye, handikumuona. Ndarara, ndakarara, ndifunga takarara ndingangoti sutu dare rake. Ndomaitiro matarani ake ati wawo zvoitoitawo zvinoitawo zvinoitawo sekurukati. Ndarara paye tichikurukura, ha, tichitaurirana, apa panoshanda zvakati, apa panoitiwa zvakati, izvi ndezvakati, izvi ndezvechi zvakati. Saka ndofunga kunze kwakachena, hatamboziva kuti kunze kwachena sei. Muchitaurirana. Tichitaurirana, svika ndaona kuti, ah, hungu, upfumi ndokuda, asi pane nhau mbiri dzekuti ndinonorara nehama yangu, hanzvadzi kana mwana kana amai, nekuti ndiuraye vabereki. Zvakakosha ndizvi. Haana kundimanikidza zvekuita. Akabva nditi, "Ndiri kupa futi chi nguva yekuti uita sei." Unofunga. Unofunga. Shuwa ndakadzoka kuno maMurewa mwedzi bata mwedzi wechitunda, vanhu akuti ndadecide. Ndini ndakatomutanga, ndikati, "Ah, ndadecide." Zvikanzi, "Aurati kana wadecide, kana wata free, ita sei zvako." Wodzoka. Wakasununguka. Kushuwa ndakasununguka, ndabva ndadzokera kuNyanga kuye. Svikana ndamuona, ndamuona, ndataura naye, ndikutaura naye, ndikutaura naye, vandipo. Alright, musati mapiwa mukoma, munotaura kuti kana waenda kunoromba, senze wedhiro, haungosikopiwa, unotosikotsanangurirwa sematsanangurwa amaitwa nekupiwa machoices. Machoice nekupiwa miko kana kuti mhiko, zvazvakanakira nezvazvakazoipira, ndozvaunosvikotaurira. Iwo sarudzo dzani? Dzako. Dzako. Shuwa ndakaita sarudzo dzangu, ndigara ndiriko ikoko. Ndakapiwa mushonga wemheni. Wemheni. Ndakati inini chinhu chekutanga kuuraya vabereki. Ndauraya vabereki, ndozogadzisa chii zvimwe zvese zvandakaudziwa izvi. Kushuwawo gore randatanga kuuraya baba naamai, makore iwayayo zvangu zvanga zvakusati zvakunatsoti asi ndainatsoona kuti upenyu hwaita sei. Wachinja. Wachinja. Alright, mapiwa kunzi unofanira kuuraya vabereki nemheni. Mhiko dzacho dzanga dzakaita sei, ende maisvikosvika maita sei kuti muzoziva kuti matumira mheni yekunouraya vabereki? Ndakanga ndakadzidziswa maitiro nematsananguro kana kuti matumiro aunoita sei, aunoita. Saka ndaingogona kukutaura kuti ndoda kuti izvezvi zvisunge pano. Munotaura pamushonga. Pamushonga. Unonorova komasirai izvezvi, nyange zuva riri genengene, raingoita less of timakore kana kuti kungodiriridza zvimwe zvezvi, nekuti imheni. Ndobva ndarova amai nababa. Ndakauraya baba naamai. Ndivakauraya? Vandakauraya. Vandakatanga kuita nhangaro vanzi. Nekuti baba vangu vakuzviziva. Ndabva taona kuti o baba apa, saka kuziva kwava kuzviita, vari kufurwa nani? Naamai. Ndobva tarova. Takatanga kurova baba nemheni. Baba taurova nemheni, pavakazongotiwo baba vakuita zvavaitawo, amai vakungodai dai vapenda ndaraoti o amai vakumhanya kuchembera vakagadzira baba kuti vaita sei vararapa. Ndakadzokerodza futi kurova amai. Saka vese ndobva ngofira pai pakangochaimba nevese, ndobva vangotufawo. Vamatochema sematauriro amaita ya kuti Akatichemawo chete, baba namai vaita sei. Saka hanzvadzi yako pamwe pamwe payaimbotaura kuti pavaenda kunotsvaka kuti zvii zviri kunetsa mumusha, vanga vasingabati iwewe, vaibata baba mukuru. Vaibata sei baba? Inini ndisanga ndati basa rachinechi manje ndaichiudza zvokuita. Ndatichiudza kuti tishamwari watiri kuenda kuti kunoita sei batsiwa. Ndibva ndatichiudza kuti zvanosvika kwekwe manje unongosvika usanduka, sandura face, face ipinduka, enda kwababa. Panga pakuchoka gore 2010. Asi ndakacherechedza, vazukuru, pane gore randiri kuoneswa pagirazi rangu apa, rinova gore ra2010. Ndikareva 2010, mukumbuka chani? Ndakataura nezvegore ra2010, chii chinouya mumurangariro wenyu? Tinofunga vabereki, ndogore rakatsakatika vabereki. Ramenyo anangamparari. Vabereki venyu vakarohwa nemheni. Chokwadi, asekuru. Vese vari vaviri, mamuna napapa, kufiriseni? Vese vari vaviri, amai nababa, vakarohwa nemheni vakabva vafa. Chokwadi. Enda. Manzwa kuti matumira, handiti? Ndoda kuti unorova baba, ndobva yaiti, ndobva yanorova baba. Chokwadi. Ndobva mafonerwa vanhu, makashoko rakauya sei kwamuri muchinzwa kuti baba vafa, varohwa nemheni? Ndakangofonerwawo zvezvekunzi izvezvizvi kune mheni yarova baba, titori navo kui Chipatara. Kuchipatara. Ndobva ndatongoziva kuti zvinhu zvangu zvaita sei, zvaita. Asi unenge uchichemba uine confidence yezvaunenge wakaita ndiwe. Ndangosvikawo pai pai, shuwa ndini ndakaita zvese pakafa baba naamai. Pane box, pane chii, through funeral yepolisi dzani dzangu. Ndabva ndaviga vabereki vangu vese. Asi vanhu vakangotaura kuti ngatidai, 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 ngatifambei, sekuti mumusha medu maizikanwa kuti baba mukuru, mukoma wana baba, ndiye aiva nechii? Nemishonga. Mushonga. Akakaromba. Akaromba. Iniwo ndaingotosvika so ndaisaidzira face yani Baba. Kuti baba vakaonekwa pakati pevanhu vese, ndonenge ngonzi ite ndoita sei. Ndaura, ini ndiri zii kuside kwangu. Funga kuside kwangu zvaite ndifambirawo, saka Handi pakuti zvine chikufambirai pamukoma, chii chine chakufamba? Mari inenge yakwanika here? Munenge makurima stereki here? Mamine bhizinesi here? Mombe kamuchiti zvinhu zvaa zvakundifambira, chii chine Ndakatanga kuona chakufamba? kubva kubasa. Ndakakwidzwa kubva kubasa nesalary, ndobva ita sei? Ndayawedzera. Ndawedzerwa. Iyezve ndaiti kana ndakada kuiti ndada kuenda semushop, ndinogona kutibhadhara kana grocery, mari yegrocery ndindatenga, ndindodzosera futi mari iyo. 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 Okay. Kureva kwokuti ndaingopiwa zvinhu mahara. Mhiko dzake dzanga dziri pakuti mombe kana ikafa aidyiwe. Nyama ndogona kutongosiya. Ko mukaka, waita mukaka? Mukaka ha, waidyiwa apo nepa neapa. Saka mune mombe ngani zvinhu? Ha, mombe ndiri 128. Ko mbudzi? Ha, mbudzi nearly 215. Chimwe chii futi? Ha, huku handiverengi. Ko mawai? Ha, mawai mashoma zvavo, anosvika kuma 8. Huku 215? Ha, huku handina. Huku hamusi mutotadza kudziverenga. Mbudzi ndo 215, zvokuti takatoya maroad runner tinoita yekuramba. Noita yekuramba. Ah, tinoe Dzinonaka here? Eh? Hapana kana Dzinonaka here, asekuru, huku dzemushonga? Handi, but so wabanda ko chakazoita kuti munin'ina wenyu pabasa renyu mumutore mumushandise? Chii chikonzero uye aishanda chii? Chakuitika ndechekuti ndanga ndisina munhu wokushandisa. Zvinge zvida kuchengetera. Kusi kuchengeta kwamunoziva kwamasikati, asi kuchengeta kweusiku. Siku zvinge zvida kuchengetwa. Uyezve ndaitira kuti uyuyu ndakanga ndichigara naye akadaro, ndaiziva kuti zvangu zvinofamba zvakaita sei, nekuti hapana anoromba asingapengese kana hama yake kana kuti mwana wake. Okay. Saka ukatoromba utoziva kuti hama yako kana mwana wako utomuita sei? Mupengesa. Utomupengesa. Ndokuti mushonga wako wenzi waita sei? Washanda. Washanda. Saka pane yamakanotanga kupiwa, mhiko dzakanga dziripo dzanga dziri dzekuti? Mhiko zvekutanga yanga iri kungoti chete handifaniri kuva munhu anodanana nevakadzi vakawanda. Okay. Uyezve handifaniri kuva munhu kuti kana mari ndopa mumwe munhu woukama zvisina kubva pamwoyo pangu. Okay. Asi kana zvabva pamwoyo pangu kuti pamukomasirai mari, ndinemupa ndakasununguka. Okay. Asi mukomasirai vakauya vakati banda ndipowo mari, handibva. Okay. Zvafamba manje, zvinhu zvafamba. Zvinhu zvese zvafamba apa. Hazi ndazofaya, upfumi hwangu ndanaho, zvichita zvikwira zvikwira. Saka veukama vakafamba here pakafa baba? Veukama pavakafamba, takafamba tese. Baba mukuru? Baba mukuru ndo vakabva vaita sei? Vabatwa. Saka ndo zvakanga zviripo izvozvo. Zvafamba. Saka chakazoita kuti muende pana amai chii? Amai ndakazoenda ndaona kuti amai vanenge vada kuchinjira. Kozi amai vanga vangoti pese pandinenge ndikangosvika kumba vanobva ngotanga kutaura, iwe zvinhu zvako urikuzviwana sei? Okay. Sei zvinhu zvako zvisingokuitira iwewe? Ndibva ndaziva kuti o muchemberi uyu ada kuziva zvakaita sei? Zvakaitika. Zvakaitika. Ndabva ndariga muchemberi. Ndariga muchemberi, ndobva ndachiona kuti zvinhu zvangu kuti zvichifamba. Sezvo mumba medu taingowarana vangani? Vatatu. Ndibva ndachiti inini musikana aya hapana kuwana chimwe chaanoita sei, chaanowana. Umwe anofanira kuva nemhuri yake, asi mhuri yacho iyo ndiyani ndiri kuda zvakanyanya. Tanga kuti akangota papo ngodai pangodai kaita sei, ndobva ndaona kuti ada kuchenjera futi. Ndobva ndamusiya, ndobva azoitawo mhuri yake yakaitawo. Ndobva ndachipingisawo manje wangu munin'ina. Munin'ina uyu ndakabva ndaona kuti munin'ina rega ndingomutora ndingomutange munhu akaita sei zvake azunga. Ndichida kuona kuti mushonga mumwe wanga ndadzokera kunonopiwa unatsofamba zvakanaka kuzvipfuwo zvangu. Okay. Saka uriko kun'anga kwaunenge uchitoromba, unotosvika kuti inini ndoda upfumi hwekutenga zvipfuwo, ndoda upfumi hwekutenga mota. Unotsvaga nzira dzekurombera. Mwa izvozvi makatarisa kuti ndogona kuti nhasi ndoda kuti ndakuda kuenda ndigona kunorombera maassets chete. Okay. Ana mota, dzimba, mumwe anogona kuti ndangorombera kuita chii? Mari. Okay. Zvakangosiyana siyana. Saka apa handipa makazodhisira kuti ndada kuti munin'ina wangu aite sei, aite kunge zungairo. Ndakanzwa pepa aitaura kuti chikafu akanga asingadye ndima yemupa chete. Paifambiswa patsanangurire. Pfungwa dzake akanga akungoona kungofunga kuti ndakapiwa chikafu nomumwe munhu anogondisisa zvimwe zvinhu. Ndizvo zvandakanga ndakagadzira izvozvo kuti angoziva inini chete. Kuti ada chikafu nditotomba chikafu. Akada kuti apiwa nani anobva achiramba. Saka aingofunga kuti ndakapiwa chikafu namukoma zvinobva zvifamba zvakaita sei? Zvakanaka. Iyo challenge uri kuona hanzvadzi yako tapiwa. Ndikumuona sekuru. Ukuona chii mumaziso make? Uri kuona maziso ake? Maziso ake ari kuita kakajenga misodzi. Unoona zviri kuitika pamwana uyu zvinosiririsa. Zviri kuitika pahanzvadzi yako zvinosiririsa zvikuru. Dai waicherechedza kana kumambuya uko. Dai waikwanisa kucherechedza kubva kumashure. Ukaona pakuzapo kuti ndambokutaura chimwe chinhu wani ndikati kani kuchitika apa kana kudya chinhu munyumba dzavantu aidya rini. Unoona pane nhau yanombotaura kuti kana kudya chikafu mudzimba dzevamwe vanhu kana vamwe hama dzake uyu haadyi. Iwe murapachi ndifuna apa apa ndifuna kuti utaure kuno kuno ona refredari stop yake. Mukomana tapera tapiwa haina sekuda kunatsa kutaura kwazvo kwazvo chokwadi maitikiro azviri kuita. Chii chiri kumboitika zviri kufamba sei? Ndinoti ndakaenda kubva kwasisi ndakada kudya ndona mukoma maziso mangu. Vanokuita sei? Vanonongedzera banga vachiti siya zvauri kuda kuita. Vanokuti? Vanokuchinjikira banga pahuma pako kudai. Kana uda kudya? Ndonga uda kudya? Kana ndakuda kudya. Kuti umboti kana ukaenda kana kumwe kunhu unodya here? Utomboti waenda kumwe kunhu unodya here? Handidyi. Unoona chii? Unoonei? Ndinoona fesi yamukoma. Ko mvura? Handimwi. Mwana mai mukwaza. Mwana uyu anga akakwadzwa kana kuti ari pakutokwadzwa izvozvo. Unoona kana pamba paanogara kuti pamba pakutaura kuti pamukoma wake pamba pauya pabanda paanogara. Unoziva kuti kana vana vake havazivi kuti chikafu anodya sei? Unoziva here kuti pamba pabanda hanzvadzi yenyu vamunoti mandebvu paanogara mwana uyu nemhuri yese yabhanda ivava vatomboziva kuti uyu anodya chikafu chirudzii. Unomboziva here? Handitozvizivi sekuru. Iwe vana vapo vamukoma wako vanoziva kuti unodyira papi chikafu? Vana vemukoma wako vanozviziva here nhaiwe Tapiwa kuti chikafu unodyira pai uye unodya sei? Vazviziva. Uona nyaya inoitika akada kupiwa chikafu vanogona kutuma kana kuenda kumagirosa kana kuenda kumunda achipaswa chikafu ega. Nhau inoitika ndeyekuti kana uyo akuda kupiwa chikafu anotumwa kumashops kana kuti kumunda ozonopiwa chikafu ari ega ndiko. Ichocho chokwadi. Ndiani mumwe munhu wakambozuza? Ndiani mumwe pane mumwe munhu wakambokurukurira here ndozviri kuitika pauri? Hapana. Waiti zvinosvika poni? Kufunga kwako waiti chii chiri kuitika uye zviri kuenda kupi? Hapana, bosi ndaiti ndada kuudza munhu ndaiona fesi yamukoma vaibva vandinongedzera kuti nyarara. Saka iwo pamaimupa chikafu ipapo achidya ima mati makarumbira upfumi, zvii zvaitika makarumbira kuzvipfuyo, zvii zvaitika kuzvipfuyo zvenyu? Izvo ndo zvaizopa kuti pfungwa dzake nekuti iye azofunga zvakawanda ndandakazviisira kuzvipfuwo zvangu kuti zvigone kuzowanda. Hamimhiko dzinenge dziri kune mushonga zhinji tingatsanangura asi kuti ndinatsoziziva kuti zvinofamba sei zvinofamba sei zvikandore kuita sei kunetsa. Asi unenge uri mushonga uchitongoziva kuti apa nepapapa zvinenge zvine connection inenge iri. Okay. Through mukutaura kwako nokuda kuti zvinhu zvako zvifambe zvakanaka. Saka handipa kuuya kuzvipfumo oyo manje magadzira munin'ina wenyu zvipfuyo zvaiuya sei? Zvipfuwo hakusi kuti zvaiuya zvega. Kubereka kwazvo. Sokuti ndaiziva kuti kutanga kwaJanuary ndinofanira kuwana mhuru dzinosvika kuma 20. Okay. Kutanga kwa kuzoti tapindawo pakati pakati apa ndinofanira kuwana dzimwe futi kana kuti 10 kana 15 kana kudarikira 20. Saka zvipfuwo zvangu zvaigara zvakangoda sei? Zvakangowanda. Ende zvaitowanda. Ende zvaitowanda. Kureva kuti mombe, mbudzi. Mombe yaigona kutoti kutanga kwaJanuary kusvika muna December pamwe inenge yatova ne inenge ichitiyambisa but inenge yatova nerimwe zavo. Okay. Ndozvandandikuitira zvo. Ende hama dzisingadyi dzisingabenefiti pazvipfuwo izvozvo. Zvanga dzingambobenefiti. Mafamba manaro basa iri makazotaura makazosvikawo pakuti kutanga kuchirombisawo vanhu. Pandakazotanga kurota uyo uyo dhuru wangu uyo ndobva ndiudzawo zvekuita. Makaenda here makanomubvunza kuti Ndakatoenda ndikati iwe kuti uzosvika kuti uyu wakurumbisa munhu kuti Paul zvakambofamba sei ndobva tanga kutondiudza. Handibva tondibikawo semabikira akaitwawo. Ndobva ndakatotora basa rivi. Rivi rese rakapera ndiriko. Iko. Ndiriko. Muchibikwa. Muchibikwa. Kuzosvika ndakutoziva kuti wo zvinogadzirwa so zvinogadzirwa so zvinogadzirwa so. Ndakutorumbisa uyu. Kuya kwandaita nazvo kundati inini rege ndiende nazvo ndisunungurewo mhuri nekusunungurwawo kwangu. Asi manje kusunungurwa kwangu kunetinetsei nekuti kune tene vangu vanoda kuteta vaya vandichazidhonza kuti vauye kuno kwa ndanga ndarombesa kuti muzovasunungurawo. Nekuti apa pazvizvizvi ndakadzokera kumba uku kune chinenge kuchiitawo noise nekuti muna vabi yangu tisinge tisiri kuwanza. Shamwari dzako idzi mazuva apfuura aya wabva kunoku zvisafambisa izvo zvezvo havana kumbokubvunza here kuti kwewewe chii chakuitika usati wako? Ipapo vakati ndibvunze. Akati kwewewe inda mazuva ano hausi kubatika paintaneti. Paintaneti yenyu yekuroya? Ya. Ndikati aiwa hapa apo ndichazouya. Pane zviri kumboita sei? Zviri kumboitika. Zviri kumboitika. Saka ipapo ndovanga ndichida kuti ndombouya nemumwe chete. Handimuudze manje kuti zvako tiri kuenda uko. Unongoita senge wakaitwa nehanzvadzi dzako. Unongouya nawo. Aya kuya anouya tinenge tiripo. Saka ndipa first client yenyu yekurombesa. Akazviziva sekuti maakurombesa. Nekuti katoziva kuti vanhu kazhinji zvinoita zvekurifewa ka. Kurifewa. Imi makazviziva sekuti Takasangana nawo mumabasa nemukufamba umu. Ndopatakangotauriranawo zvezvi zvekuti so hama yangu ini ndikutambudzika neizvi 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 neizvi. Ndakabva ndatomuti iwe uzoshupika uzondibata ndikutombochi vaazondibata ndatozomudharekitawo kwaMurewa ndikati chiya kupiwa kwaMurewa aya kwaMurewa asvika kwaMurewa ndobva ndatomuti ona zvese zvakabva mukuita se basa iroro. Ende achiona zveshuwa kuti achizoona kuti pane nyaya pano. Ende vauyawo hapana musi waakadzokera asina kana kuti adya nevheji chete. Ndangomubikirawo sadza nenyama tichitidyawo tese papo. Saka auya iye akasikotiwo ari kuda kurombera chii uyo nemhiko dzacho dzamakamupa dzanga dzedzekuti First client yangu ndakairombeserawo yachiti wadawo kuti upfumi hwake kana kuti upenyu hwake nderechi waenderera mberi. Akabva ati arikuda kuti azovawo munhu anoverengwa pamberi pevanhu nekuti life was going down. He was a poor man. Zotiti inini ndichimuona kana kumuti ndimuti ndipe mari, ndakabva ndangoti hai ngondipo paunapo papi wanapo ipapo. Ndobva ndamugadzirira, ndobva ndamugadzirira, ndobva aenda. Aenda, munhu wekutanga kuuraya akabva uraya mwana wake mukomana. Anga aine vana 3, mukomana 1, vasikana anga 2. Ndobva auraya mwana wake mukomana. Patotanga kutoona kuti shidzwa kubasa. He was a plumber, but hapana chaita sei Chaibuda. Chaibuda ipapo. Saka ndobva tazongomugadzirawo asvika akazofawo. Afa akasiyira mwana wake musikana. Saka asiyira mwana wake musikana izvizvi kuti ndichiziva kuti ndobatana naye sei hazvichambogoneka. Chikonzero pakapiwa foni yangu yakabva ipiwa nemacontacts ese. Saka kuti tichibatana manje hapana chii. Zvakazofamba sei, handiti? Right. Saka makatozoitawo here mbiri yekunzi Bhanda anorombesa kana kuti Bhanda in'anga? Chokwadi, vanhu vaitouyawo kumataro sezvikutoona sekuizvi. Vaitouyawo tichitovapawo, tichitovarapawo vangu ndichitoitawo haya ndaitoitawo. Zvino zvangu izvi zvanga zviri zvekuti mari yakanyanya. Ndaingoti chero munhu akangoti ndemudza uya nemombe kana kuya nechii, mombe idzodzo dzo manje ndo dzandaizobvisawo inini ndichizodziso kana kuti kune mumwewo munhu anenge ati ada mombe dzekushandisa nemuntu aimboshandisa idzi. Dzimwe dzacho handaitera svika nanhasi haa vazhinji handambotera. Wakatobhenefitawo paizvo. Ndinambodziteerawo, ndakangoti hako ndizviita ndizvisiya. Handiti upenyu hwehanzvadzi yenyu hwakazotanga kuoma? Chokwadi. Ndopaakazotanga kuti regai Hanzvadzi yangu upenyu hwanotanga kumuomera zvokuti akatanga kuomerwa nekufunga kuti hama yake inoita sei, inorarama sei, nekutiwo iyewo anga akuti mwana baba vake, mwana baba vake, mwana baba vake. Ndozvaakazongoti arege ndimbofambawo, ndobva akazosvika papi pano. Handiti mama mati mimi uyu makazongomuti sunungurei kuti aite zvekuti vana izvi zvezvi, uchiti mhuri yake ndoyamaida, maida kuzoitisa sei mhuri yake? Mhuri yake nandine target yekuti dai zvakaramba zvichifamba kana kuti kufaya, ndaigona kushandisa mumwe chete kana kuti vaviri pamhuri yake. Moita mari futi. Ndoita mari kana kuwana zvandaida. Kunyanya nyanya ndaida kumboenda kumaassets. O, mama da kuenda kumaassets manje, but pamunenge pakafa baba, pakafa amai, munin'ina akazoita kunge zungairwa, iye hanzvadzi mukaibikawo kuti zvinhu zvayo zvinyatsofambe mushe, muchida kuzoshandisa mhuri yake, imimi pachenyu munenge muchinzwa sei? Apa nguva iyo zvinombokubata. Zvakafanana nemunhu apunza hama yake, zvinombomubata panguva iyo. Panguva iyo panenge vachichema vanhu, asi akangosuduruka zvinhu zvatoita se zvatopera, anenge akuti dai zvanhu zvawedzera futi. Because inenge unenge uri mushonga unenge uchiita se Unyanya kushanda. Saka ndo zvinenge zviripo. Hanzvadzi yenyu yakazoenda kwasekuru Tasvu ndokusvika ndokuzonzi, ah no, munhu wauri kuti iwewe Ndiye ari kukanganisa upenyu hwako asiri. Munhu ari kukukanganisa upenyu hwako ihanzvadzi yako anonzi Banda, anenge anoita zvechin'anga chichin'anga. Auya kwamuri because akazonzi nasekuru Tasvu ndoda kuti hanzvadzi yako iuye pano. Auya kwamuri imi makaswoti chii? Ini ndaiudziwa nemushonga wangu. Okay. Kana vakada kuti pane zvavaronga kana kumusha, ini panhamo dzacho handaienda. Kana kuti pafunction yacho inenge iri nguva handiita sei? Amuendi. Mushonga uyu unokuudzei sei? Ndaiti kana ndakarara ndopaitanga kundiudza kuhope. Titange munhu akutondiudza kutoti iwe usaende kana kutoona sort of vision. Izvi urongwa. Izvi ndibva ndatiziva kuti to apa paita sei apa. Saka zvezvekufamba kwavo zvese ndaizviziva. Vambodai, vambodai, vambodai. Ndaitizoti vakangobuda chete ndibva ndasotowo futi zveshachi Pawo. pawo. Ndozvandaita izvozvo. Saka moment yavakazobva kuno kwasekuti ndakatiziva kuti vakoni kwavaita sei? Kwavaenda. Kwavaenda. Zvizvi zvakazoitwa kunoku vanhu vandazozviziva. Asi vakazonditakura kuti tiuye tizoona kuti tingabatsirikana sei kuno. Hazvina kundiudza. Okay. Tiri kuenda kwakamira sei. Saka ndakangoti kwakaita sei? Kwakanaka. Kwakanaka. Ndisirwawo kuno kwanga wapiwawo zvanga wapiwawo mhuru dzanga wapiwawo nemishonga yavanga vaita sei? Vapiwa. Vapiwa. Sekureva kwakaita musi. Pamira paikaita sei? Nekuzodzoka kwangu andakazoita kuzosiya chi? Gudzo. Zvanga zvazvekuti kuya kuzosiya kwanga kusiya kwokuti hapana asina zvekuita sei? Nekuti panga pasina kana simba zvekuti zvinhu zviite sei? Zviite. Ndakaona pepa muchitaura nechinhu chenyu imi wewe hauna kundiudza kuti tiri kuuya kwasekuru Tasvu. Chakapindura here? Chakataura kuti iwewe kuuya kwatakaita kuno handaikwanisa kukuudza. Handaikwanisa kukuudza zvine chikonzero chekuti ndakandabatira. Nhau yako kungokuudza inhau yekuti vakubata. Nyaya yako yekushandisa mushonga pamwana. Nyaya yako yekushandisa mushonga yakaipa kumwana komana. Saka iwe kana ndipo kupata namakhani sikandode. Kana iwe uchizviziva kuti hauna kubata uine nharo, tsika tsvimbo iyoyo tione kuti zvinopera sei. Samba manje. Chigeza maoko. Samba bonga. Geza futi. Yeah! Samba bonga. Geza futi. Yeah, simuka. Chisimuka zvako. Jamba tsvimbo umire kuseri kwatsvimbo. Jamba tsvimbo iyoyo umire kuseri kwetsvimbo iyoyo. Choda chomwe mako. Bvisa zvimwe mako. Saka iwewe wairega kundiudza kuti tiri kuenda kwaTasvu. Tisabva waindiudza. Warega kundiudza kuti vanhu ndo zvavari. Ngoma charabata. Ngoma chii chamakabarira? Mwana wangu andogara naye. Maiziva here kuti anofamba namushonga? Maimbozviziva here kuti paanofamba anogara aine mushonga waanenge ainawo? Kwete sekuru. Saka Tasha kutaura kuti ane simba rakadarika rangu. Ndo zvaari kutaura. Toda kutomboshedza akomana. Vambotamba naye Tasvu. Ndo zvandiri kukutaurira. Ndichikudzosera muhomwe maunegara. Akomana anenge achimbomuona ngororawo. Tomboedzana tomboona kuti ndiani mukuru ene. Kana akandikurira asi anenge ambozvizivawo. Shienda. Right, tanga taura kuti mataura nechinhu chenyu manje kuti iwewe sei usina kundiudza kuti tiri kuuya kwasekuru Tasvu? Handiti hazvaikwanisa kuti ndikuudze nekuti ndakanga ndabatirwa. Okay. Asina kana pfungwa dzekuti ndikuudze ndanga ndinadzo asi kuti nditaure handikwanisa kuudza nekuti munhu andakabatiwa tsanga. Okay. Mazuva angu anga akabatirwa. Saka apa izvezvo ndamuno mazuva angu aita sei? Asunungurwa. Saka reva kuti Ndakangoti zvakangosiyana nemaages kuti makgs vakashanda ipapo. Netime futi kuti saka uyu munhu akakupai mupenyu? Haa, izvo zvaka Akafa nezvinhu zvake kana kuti akangofo? Handizivi kuti zvinhu zvake zvakazoita sei, kuti akafa asi anga ako. Okay, handiti mauya panapa yekutanga, maona kuti ah, ndabatwa, ndobva madzokera kumba. Chii chakatanga kuitika mukati meupenyu hwenyu kuti muzodzoka mega muchiti, "Asekuru, chi maturuzi angu andaishandisa aya"? Zvakanga zvakadai, mukoma Sirai. Ndasvika ikukumba, hapana chaita, zvaka zvisiri kufamba. Kana ukadii, saka ndakanatsoona kuti hapasina kuchengeta, ungachengete chitunha vamba uchitochichengeta zvina chingwe. Ndozvandakaita, ndakaona kuti hapasina chiraramo, rege ndiende sindoziya kana ndichitanga umwe upenyu, ndotanga umwe upenyu, chienda mberi. Ndimakanyatsozvipira muri mega? Ndega, pasina kumanikidzwa nomunhu. Handiti ndokuti kuna hanzvadzi Talent, ngatidzokere kwidzo. Ndobva tadzoka. Ndakazonzwa makutaura kuti, "Sekuru hengu mandibatsira, ndakuda kuti ndichiuyawo nevamwe vandairombesa." Sei makaita pfungwa iyo? Pfungwa idzi dzakauya pakuti ndakanga ndaonawo kuti munin'ina wangu ararama. Hanzvadzi yangu yakasime zvakare. Yararama. Yararama, kuti uyu andakanhin'ina ndandanga ndakuda ndotaiwirira nanhasi tinokuita sei? Munowirirana. Saka ndakati aiwa, da kuti asunungurwa, simasunungurwa ndakaita. Mataura imi kuti pamakadzokera masunungurwa nasekuru Masarinda, zvipfuwo zvakatanga kuparara. Ya, sezvo sekuru vanga vati zvichatanga kufa, ndakanga ndine memory yekuti kuti zvichaita sei. Zvichaparara. Zvichaparara. Izvozvo zvakasara izvo, ndodara kuti haa, zvasara zvaita sei. Alright. Mauya neshamwari yenyu, mune chivimbiro chekuti achasarenda kana kuti achasiyawo zvinhu izvi? Ya, ndine chivimbo chacho, nekuti kutaura kwese kwatakaita nezuro nekutaura kwese kwataita usiku hwese, ndine zvidzidzo zvishoma shoma zvindadzidzawo kuti a shoma biyangu afunga kuti asi Siya. Kana mukadzi wake mukuru akazvitigamuchirawo nezota zvita, tingori vanhu vamwe chete, tangorara inini naadzimai angu naiye naadzimai vake. Oh, muti mukadzi wake makatomutaurira? Eh. Kuti ndo naadzimai angu ndo zviripo, kuti vazive kuti ko angazitauri kuti sei vanhu vachiita se vachingoita kugara vari. Havakazvigachira, vakati aitai tisunungurwawo, nokuti chikonzero kana mumba umu mamusisina ichi bonde. Mukadzi wenyaya zero, ndo mabasa amaita imi? Ha, mukadzi wangu aizviziva, asi kuti pane zvimwe zvinotaurika kunhu, zvimwe dzingataurike kunhu. Kuna ndo zvimwe chete zvamakaita kumukadzi mukuru webhoro wenyu nezvamakамutaura nezvimwe zvamakasiya zvechirume, handiti? Saka mashoko amungade kutaura mukumabhanda muchidzidzisawo mhuri yeZimbabwe upenyu hwamararama, uye tave pachirungu tave kuti maborn again, ndeyekuti chii? Ndeyekuti mashoko angu andingade kutaura nekuhama dzese dzemunyika, kana kuti ndingainditi kumushona wese, ndeyekuti urombwa hauna kunaka, urombwa hunopedza hama, urombwa kumberi kwacho hunozokuipina. Ndoda kuti vauye vasunungure Sekuru Tasvu wese, kune wese aneza zvaakaita se mumwe unogona kupuwa mushonga wouraya asi uchizokupanduka. Saka itai, ndoda kuti vaite kuti vave vasunungurwa nani naSekuru Tasvu. Munin'ina wenyu nehanzvadzi? Munin'ina nehanzvadzi, ndoda kuti vandiregererewo zvezvamashandisiro andaivaita sei, andaivaita, uyezve ndoda kuti ivo neni tirambe tine ukama seukama hwatichiri nawo nanhasi, tichibatsirana. Handiti aya, tinotenda mukumabhanda nemashoko enyu amatipa. Toziva kuti nguva ndo inogona kunge yatiitira shoma, asi tangoti regai zvimwe zvacho zvizhinji makazvitaura, mashandiro amaita nemabatiro amakaita nezvakaitikawo ipapo takazviona, asi apa tangoti aya, regai timbotaura nemunhu asiri mudare raSekuru Tasvu, timbonyatsonzwawo kuti zviviri zvitatu zvanga zvasaririra ndezvipi. Vanhu vaida kuti tiuye kumusha. Tione zvipfuwo zvichiripo. Zvino ndofunga takati nonokei nekuda kwezvimhingamupinyi zvakasiyana siyana zvakaparara pasina chini. Zvipfuwo zvakaparara. Ndiniwo ndainga ndine shungu dzekuti vanhu vaya vasvione. Chikonzero ndaite kukwidzawo kwachena. Okay. Kana vamwe vaya vanenzi nema A1 A2 A1 hapana hapana. Vamwe vacho aiwa havaite zvindikumbira kuti vanenge vaine maassets akafanana nematractor nechichi. Asi zvii zvekuti izvi chete zvega zvega aiwa ndaivaro. Handiti. Aiwa ndinotenda mukuru wabani. Anzichinjana zukuru. Ndifuna kuti zvinhu zvapanda zvitsva, zvinoda kuroora zvinhu zvapanda zvitsva. Banda tinaye zvinhu zvake zvikutsva izvi. Zvaikana tingoti maplastic, nonga maplastic. Maplastic.